So I told you that you know. You told me how my face is report. I'm going to go to Mandela. Hey, Papa, you know, Mandela who opening here and putting in any toilet because in big and my name is Jack as usual. Now yemweya anzi imwemweya inenge isingaone zvinogona kuitika. Ndine nawe paSouth Africa emuZimbabwe mapostori anonzi nhumbi dzavo kana kuti magemens avo, nhumbi dzekushandisa pasowe zvese nezvepasowe zvakapiswa. Muri eZimbabwe zvinhu zvinosuwisa nekuti ndeve kwedu kunyika vakaitwa izvozvo. Asi nhau iripo inhau iri kushupa zviri kunzi maSouth African aitaura kuti aiwa vari kuita disrespect, zvoreva kuti anzi vaichema-chema nenhau kuti aiwa maZimbabwean ava pasowe ravo vanga vakungozadza machira pese pese, zvobva zvaita kuti white ingozara pese pese. So ndiro zviri kuchema nemaSouth Africans. But muri eZimbabwe tikada kutarisa maZimbabwean ari padambudziko, ari panguva yakaoma. So muri eZimbabwe zvinhu zvinorwadza kuti vamwe vedu ndo vakabatwa rafu, vamwe vacho vaitorohwa. Kada kutarisa vakadzi vaitorohwa panguva iyoyo. Muri eZimbabwe da kuti muone video iri zvakaitika kuSouth Africa. Sizofaka nale bag phela makanesikhathi. You disrespect us on our own country. You say that we are lazy.